Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Books patiri kutanga kuverenga bhuku idzva rinonzi Tamba Iri Kurira rakanyorwa naVaFelix Manyimbiri. Chitsauko 1. Muhotera makaita mheremhere apo pakadzima magetsi zvisina fungiro kana yambiro. Kwakabva kwangoti kwidiba. Rima rinoita mushure mekuenda kwechiedza kunoita mhindo hurusa. Nyika yakaita kunge iri mubako. Ndiani angati hatizi nhapwa munyika yedu? Mumwe murume wekutanga Akachema chema. Vanotidzimira magetsi nekutivharira mvura pavanodira. Mumwe murume wechipiri akaita zvejee asi achitsutsunya. Kujaidza gudo kuti ridye nechipunu, musi iwowo riti rigeze roti chipunu chiya chiripi. Akatoseka. Vagoni zvenyu muri muchirungu. Kumapfanya munokuziva ndokusaka muchiriti pfanya ndikoka kwamunoti seri kwemusha. Kumusha uku madzimai anotakura mvura nemisoro usiku tichiona nezvibani. Muno muchirungu muchajaira zvenyu. Mamboti madini? Murume akanga ambotanga kutaura akabvumirana nazvo. Tava vanhu venhamo tobatwa neseri kweruoko. Mai vatsva musana mwana atsva dumbu. Akadzvova itsvi. Hamheno! Murume wepiri akataura. Asi ziva kuti ndisu mapenzi mafuza tiri vanhu vasina maturo, vasina basa, zvituta. Akambomira kwechinguva. Kuenda kuchipatara zvonzi unorwara iyewe, munodyisa mhani kuzofuta kudai. Kutsvaga tsinga yekutora ropa ungaiwana sei iwo maoko afuta kudai? Tibvirei apa musatiyemera. Akataura achiyedzesera. Heya vakafuta havacharwari. Kunyangwe ukataura ndiani achanzwa? Murume wekutanga akatsinhira. Asika newewo unotsvaka muromo nokuendako. Regaka kuendako. Akatoseka zvake. Ukasha hwainge hwaserera. Enda kwachiremba. Asiwo wona kuti homwe yako inofema nemari. Ngavasunungurirwe patambo kuti rezu. Murume wechipiri akapaumba. Enda pahofisi apa undozvionera pamhino sefodya. Uende pazvitupa, pamapasipoti kana patekisi hofisi. Haungati ndiye uya munhu akamboti I beg to apply. Wasvikapo unoita kunge ndiwe wavapfuvisa mafaro avo. Foni ikarira haidavirwi. Iwe unenge uchichenamirwa. Unosvikotaura zita rako nezvawafambira. Akakotamapo paachasimuka achakubvunza zvezita rako. Akambonyora nyora paanosimudza musoro anototi abvunzezve zita kuti ndiyani. Vanhu vepi? Murume wekutanga akasunga pameso, hasha dzakamubata zvakare. Hanzi tiri kuzvitonga iwe uchizvicherera guva nohuyanga pabasa. Vanoda kusungirirwa netyava yeganda chaiyo. Murume wepiri akapotsa asvipa mate nehasha pamwe nekusemburwa. Tangai nembozha dzechitema. Pane akataura kubva muvanhu vaivemo. Murume wekutanga akatendeuka achiedza kuona kuti ainge ataura aiva ani. Asi sezvo maiva murima akashaya. Akabva angopindurawo murima imomo. Shoko harivhikwi, akatsigira murume ane chiso chaakanga asina kuona. Kunyanya saChati. Shh, shh. Murume wepiri akanyaradza mumwe wake. Uchatorwa mazwi nemhepo. Kudzvanyirira. Kuona. Tanga wandida. Huwori. Yep yep. Chataurwa pabasa chinozvuzvurudzwa chopinzwa mubhawa nekuenda nacho kudzimba. Tinovaziva kani, regai tizvitaure isu vana mafirakureva. Kunyanya ava vatsva vetsambo vanofamba vakaisa maoko muhomwe dzesheti zvichinzi vamwe vose vanoisa muhomwe dzamabhurukwa. Hanzi toita zvine mutsauko nekuti tava nemari. Ivo vanokambura isu tonzi totsai kana kusevera mudama. Zvakangofanana nekusungirira godo renyama muhuro yembwa. Icharidya sei? Kuti hativazivi he? Kimu Chawawa naMadia Bakiro vakanzwa kusosonwa pavakanga vagere. Vaviri ava vaiva vanamuzvinabhizinisi vaizivikanwa navazhinji. Vaizivikanirwa kusanganisa mari dzavo, makaro, hudzvanyiriri, kutsika vamwe konzi uye kushandisa madzimai sezvavaida. Kimu kunyanya haana kufarira zvaitaurwa muhotera umu. Akatsamwa akadikitira ziya. Zvidhakwa izvi zviri kuwanza. Madhiya Bhakiro akataura zvine hasha. Madhiya Bhakiro aiva murume murefu zviri pakati napakati pekupfupika nekureba. Chimiro chake nemuviri wake zvaiva zvakaurungana. Aiva murume ane ganda rinoratidza kuti nderemunhu ane mari. Chiso chake chairatidza choga kuti pane murume akangwarira zvoupenyu. Akanga asingatani kugumbuka kana achitaura nemunhu pamusana pamabhizimisi ake. Hunhu hwake uhu hwakanga hwakafanana naChiwawa, dzaiva shiri dzine muririro wadzo. Kimu Chiwawa akaziva kubvira kare chose kuti varume vakawanda vane chifo chimwe chokuchochora vemarokwe. Munhukadzi angoita tsvarakadenga ari wezera rechidiki ipfumo kumwoyo yevarume vazhinji. Usavi hwemadzishe. Kutumira mwanasikana akanaka kumunhurume uchiti murume uyu azvidonhedze napahwindo pemba dzemuturikidzwa, anobuda akazvidonhedza. Tumira munhukadzi kumunhurume uchikumbira chimwe chinhu, unochipihwa chimbi chimbi. Munhukadzi kumira pamugwagwa achida kukwidzwa motokari haamiri nguva yakareba, kubhadhara anonzi aregere. Kimu Chiwawa akanga agutsikana neruzivo urwu ndokuruka mari achirwushandisa. Kimu Chiwawa aiva rino rume gorosviba rairatidza kuti rakanwa mukaka rikaguta. Maoko ake ainge mapango emazariro edanga remombe. Kana dziri tsapfu dzaiva dzakaita kunge zvitende zvamakavhu akomba. Aiva rino rume refu rino musoro muhombe namaziso matema-tema ainge erovambira. Chimiro chake chairatidza pachena kuti irume rinodya zvavapfupi nokureba. Chiwawa paaipinza munhukadzi basa aimutaurira zvaitarisirwa kuti azoita. Vamwe vairamba asi vamwewo vaizobvuma. Pakati peavo vainge vatanga vabvuma, vamwe vaizopindura mafungiro avo, vozoramba vachizodzingwa basa kana kubva pachezvavo. Vamwewo vaizogara kwenguva yakarebesa, voita magwaimana kushandiswa kwavo kwava kwenhando, vaizodzingwa basa. Chiwawa akaziva kuti vakadzi vakafanana nemari vanofanirwa kushandiswa. Vanhu vakaita sezvitina zvinoshandiswa pakuvaka imba iyo aiyemura. Akazviziva kuti munhu aifanirwa kuchengetwa nemari kwete kuti munhu achengete mari. Iye ndiye aiva muvaki, uyezve iye ndiye aifanirwa kuchengetwa nemari. Nzara yevamwe aiti yaizopera nekufemera kwavo mukati. Chiwawa aivavarira kuita mari yakawanda kupamhidzira pane yaiva nayo. Kuti munhu anzi ane mari zvinoonekera nezvaunenge waunganidza, paunogara, zvaunodya, zvaunopfeka uye nemotikari dzaunofamba nadzo. Aiva nedzimba zhinji mudhorobha reHarare umo maigara vanhu vazhinji. Dzimba idzi dzaiita kuti akohwe mwedzi nemwedzi mari zhinji. Aiva namakambani akasiyana-siyana, kambani yekutakura zvinhu, angava matombo, ringava ivhu, kana mbesa, mapuranga kana simende. Pamusoro pazvo aiva mudhira akagutsikana kuti kuita mari kuita mari chete. Kuti waiwana sei hazvina maturo. Chikuru kuti wasvika kwete kuti wafamba sei. Mumwoyo make makatendeseka kuti hapana hurumende inoronga basa rayo zviri pachena. Kwaari mari yaingova shoma saka yaida kuwedzerwa. Saka aifanirwa kushandisa vanhu kuti awedzere mari iyoyo. Muzvarwa uyu akazviziva kuti kunyange zvinhu zvakaipa zvakadini, vanhu kunyanya ivo vaayimbunyikidzira nekutsika zvigunwe havaitsutsumwa nekuratidzira. Zvaiva zvekuti asvotwa obva aenda. Varombo vacharamba varipo vachikwangwaya vachipemha mumadhorobha nekuenda kudzichechi vachisvuuka mabvi namagokora. Hapanazve zvingaitwa nekuti kuronga kwaNyadenga. Kucharamba kuine marombe, mashefu uye vanodya cheziya saiye. Pfungwa iyi yakaita kuti anyemwerere. Akaziva zvake kuti munhu ane nzara haaponi nekurutsa. Akaziva kuti vanhu vanodya cheziya saiye vaisanganisa vakuru vakuru vane zvigaro zvirefu, vaiburitsa zviuru nezviuru zvamadhora vachironga. Wagona kuronga wadya cheziya. Akananzvira miromo kunge imbwa yaona godo. Akanga anzwa mapenzi evanhu vaipupura kuti nhingi nanhingi vakaba mari. Kwava kureva mazita evanhu vane zvinzvimbo zvikuru kosanganisira nana Chiwawa vanodya cheziya, zvichinzi azowanikidzwa. Kwani kukangova pasi, madhonga achikuma kusendere. Kimu Chiwawa akayeuka musi waakadeedzera munyori wake muhofisi yake. Aiva mukadzi mutambatuwe uno ane muviri wapakati napakati. Hembe yake yaiva yakangoti vhukirei pachipfuva ichisiya mazamhu achingoti shorerei. Achimuona, Chiwawa akanyemwerera ndokubva agutsikana kuti kana naiye vakadzi aivada. Ndiye aiva neenzaniso yokutanga nokupedzisira. Ndichada kuzokuona munapo, akazoenderera mberi achiti, Undimirire kana wapedza basa. Muchirevesa Mudzimai akapa kotsirira yenyengo nekupangidza chidakadaka. Chaizvo, Kimu Chiwawa akabvumira. Uchandimirira here tozoenda kuhotera? Ko murume wangu anga achizonditora pandinopedza basa? Nyemwerero yavo amai ava yaiva nemusikanzwa. Shambakodzi yakanga yavira kare isingachadi mukuchidziri. Tichangoita sezvatinoita mazuva ose. Iwe uchabva pano nguva yekupedza basa isati yasvika. Mutyairi wangu achaenda newe wonosana kundimirira kuhotera. Kana murume wako auya vachamuudza kuti waenda kunze kwehofisi nebasa. Tiri pamabiko, mudzimai akataura zvinodonhesa rute. Ndizvo chaizvo, ndiyo nguva yacho. Kugona kuronga uku. Munhu ndewekutamba mhanzi iri kurira panguva iyoyo. Kimu Chiwawa akasekerera achitarisa mudzimai uya achibuda. Ziya rakadikitira kumeso kwake. Akatondera kuti pane nguva yaaitaura kuti ichi chakaipa ichi chakanaka. Kutorwara nekuzvinetsa kuti anyengedza kana kubira mumwe munhu. Kuve nemweya wechiKristu iwe uchida kuruka mari kuzvidzungira. Unhu chaihwo pakuruka mari kukwira napamusoro pevanhu. Hapana tsitsi kana kunzwirana. Wada kuita mari inonzi mari Hunhu unofa hwochererwa kumakuva. Unopedzisira woita zvinhu zvawanga usina kumbofungira. Unozoguma wozivana nekushamwaridzana nembavha, mhondi navaroyi. Pfungwa dzake dzakabva dzatetereka dzichienda kumabhizimisi ake pamwe noumhizha hwake pakuronga mari. Midziyo yake yaitoti ipinde chete. Kupfuma hakuna nhetemwa uye badza guru rinotorwa nehurudza. Hapana chinoshamisa apa. Paakatsvakira mwana wake nzvimbo yeForm One, chikoro chacho chakanzi azouya musi wakati akabata mari yeindavhiyu. Iye pache zvake paienda kuchikoro kare kwaiva kusingabviswi mari yeindavhiyu. Izvi nepazvakazotangira hapana achaziva. Vana vachadanwa apa vanogona kupfurikidza. Akanyora nyora pasi akaguma anyora zviuru. Ndirini muzvina chikoro ndaitodeedzera mari svinu, imwe ndotyorera muhomwe. Anobvunza ndiyani? Paakatsvagira muzukuru wake nzvimbo yekudzidzira kudzidzisa, pakoriji paidikanwa vanhu 200 chete asi pakadanwa zviuru zvina. Mari yeindavhiyu ikataurwa yapamusoro. Vese vaibhadhara mari nevakanga vasina kudanwa vakaita mavhu namarara. Vose vakanga vasina kudanwa vakanzi vapihwe mukana wekuita indavhiyu kana vaiva nemari yavo. Akatora penzura ndokunyora nyora ndokupedzisira anyora mari yakamukatyamadza. Pazuva rimwe chete, ndiko kudya cheziya uku, badza hombe rinoremera simbe. Chiwawa akashaya kuona aizosvora kupinza midziyo yake munyika kuti awedzere upfumi hwenyika nekupinza vanhu mabasa. Pane avo vanotora kubva kune vasina vachinyeperwa kuti vaedza mhanza pasina mukana wekubudirira. Maoko haasi chigaro. Pfungwa dzaChiwawa idzi dzakazodimurirwa naMunapo agogodza ndokupinda. Akanga akapfeka hembe yakavhurika pamberi iine jira dete dete rinoonekera zviri mukati. Miromo namaziso zvainge zvakapendwa. Akamira akabereka maoko ake, chipfuva chake ndokubva chasandamukira mberi chichiita kuti mazamu aite senyanga kuti twii kumira. Nyati inosara pasi. Kwete nyati, asi hachi kani. Ndinoda kutora nguva ino kutenda imi vateereri, mamembers edu nemasubscribers makandikoshera I appreciate you. Pane murume wandinoda kuti uone. Kimu Chawawa haana kutambisa nguva. Anonzi Chatifana ndewekuhofisi yekasitomu. Munapo Akanzwisisa zvairehwa pakarepo. Akagara pasi ndokuteerera. Zvitengwa zvacho zvakakosha zvikuru. Kimuchiwawa akatangisa kusuma nyaya yake. Akavhomora maziso kunge munhu abudisa banga. Pane zviuru nezviuru zvamadhora. Iwe chako kuti Chatifana abvume kusangana neni kuhotera manheru kwandichada kunotaurirana naye nezvebhizinisi iri. Kukundikana kwako kuchavhiringidza zvinhu zvakawanda. Akachenamira Munapo. Kubudirira kwako kuchaita kuti bhizimusi rangu rienderere mberi. Iwe uchazowanawo mubairo wakanaka. Saka ndingamuona rini? Munapo akabvunza nouso hwakagomara, uso hwakakwindimara. Nhasi hazvichaiti nokuti ava masikati, munhu anenge aneta. Munhu akaneta haachateereri zvakakwana. Zvinoda kuchiine dova. Hwiza dzichakabatwa nechando. Chiwawa haana kubatikana kuti kuna Munapo. Haanyanani kusvotoka mazisvondo. Akagutsikana kuti Munapo aiva hwezvo kana gonye rinoiswa pachiredzo kuti muredzi abate hove. Gonye harigoni kuramba, rinotoita zviripo. Iri kurira ndiyo yarinotamba. Munapo akadzokera muhofisi yake. Akafunga nezverwendo rwaakanga atumwa naKimu Chiwawa. Chibasa ichi ndichachirega ini. Ndinosvika kupi? Akazvibvunza achishushikana mumwoyo. Kushandiswa semudziyo kusvika pakadai? Asi haaikwanisa kusiya basa ipapo. Akarangarira vabereki vake. Vabereki vake vakanga vasingasevenzi, vachigara kumusha, vasina kudzidza uye vari varombo. Kumusha kwaiva nenzara. Mvura yakanga yaramba kunaya. Upenyu hwake nehwevabereki vake hwakanga hwashanduka uye hwanyoreka zvino nokuda kwekabasa ikaka. Ndezvedoto redzvinyu rinoti divi idema rimwe divi ijena. Nhamo yenhomba kusevesa mudama. Iye ndiye akanga akatsika murufusi. Asati asevenza pakanga pasina shuga, mafuta ekubikisa, sipo netumwe tudiki tunoita kuti upenyu hureruke. Kwaiva kurarama nesadza nemujakari wakaiswa munyu nemvura. Aigosiya basa iko zvino kuti agorasikirwa nemari. Kwava kuchingogeza neruredzo achizora ruomba nekudya muvandanyoka namajuru. Mhinduro akaishaya. Akafunga nezvaChatifana. Akakarira kuti Chati aizotsvetereka here. Akaona sekunge mutoro wake waizonetsa kana Chatifana akura uye ari munhu wekunamata. Varume vazhinji vaimutora vomuita nyama. Vaiti dzawira mutswanda vaizomutora sechidhori vomusvibisa nekumuzadza mavhu zvisina tsitsi. Iye aingoda kuvakotsirisa chete, kuvaitisa chiveve chokuti vakanzi mhanya ivo voti kusvika kupi. Kwete zvokuti zvauya zvega. Zvino kana Chati aiva munhu wechechi zvaizomunetsa. Asi akazvisimbisa kuti basa iri aifanira kuriregera. Kusvika riinhi munhu achiitwa dasva wadasva bhiza rapahofisi, kuitwa chimbuzi, chiseserero? Muhotera vanhu vakaramba vachitaura mashoko ekutsutsumwa nekudhura kwarava kuita doro richanwiwa navashoma, mumwewo murume akataura. Pane chii chimwe? Panewo akabvunza. Madhiya Bhakwiro akakwiridzira mapendekete ake. Zvekutaura ndizvo zvega zvamunogona. Pane chimwe chii chamunogona vanhu kunze kwekuroposha, kuwanza nyaya kwedende risina chinhu? Kunyangwe zvazvo Kimu Chawawa akabatwa muromo naBhakiro. Ngatisiyane nazvo izvi, rega vataure isu tichironga. Pane vekuhoresa, iwe pane vekuhora. Ngatirovei ndima. Handi zvokutungana kwembudzi izvi, isu ngatironge zvemari inonzi mari. Ngoma ngairire. isu titambe hedu ivo ngavatambe yavo. Munhu anowurura mupini webadza nekuona kwawakakombamira. Kana watsva ndeyokwako. Idama. Kimu Chiwawa akabvumira. Hadzirime. Pira tinzwe. Madhiya Bhakiro akambosimudza girazi redoro ndokumboudhonza mucherimamo. Kuronga kwangu kuri pachena. Pfungwa dzangu dziri pakuti tibatane, tiite mushandirapamwe. Gunwe rimwe haritswanyi inda. Toisa pfungwa nemusoro yedu pamwe chete, zvichiita kuti tishaye achakwanisa kuwana mari nesimba seredu pakuwana basa retenda iyi. Tobatana semutsipa nemusoro. Asika, kukanya hurangana. Ndinozvinzwa Mhofu. Kimu Chawawa akadavirira kure, pfungwa dzake riri bishi nezvaainge arongawo iye. Mabvumirana nazvoka izvi Gono? Kimu Chiwawa akakwiridzira mapendekete ake. Hazvina kushata Mhofu, kuita mushandirapamwe panyaya iyi ndinotozvirumbidza kupinda iwe. Chete ku bva nyaya yatopera. Madhiya Bhakiro akamubata zvemuromo. Yenharoo chasara kuona kuti vamwe vose vanga vachidawo tender iyi tichavagona nekuvadhibha sei. Tinofanira kuona kuti hapana mumwe anoiwana kunze kwedu isu. Pahuviri hwedu tinoziva mabhatani ekubaya zvinhu zvichibva zvafamba. Kimu Chiwawa akatsamwa kuti anoramba achidimburirwa paanoda kutaura sei. Kuti ndishame muromo iye wondivhara. Akazvibata ndokuti, Panogona kuita dambudziko rekushaya kuvimbika. Asika tagara nazvo izvi. Akazvimanikidza kutaura iro bundu rehasha rakamugara pahuro semhodzi yepfura. Kana avaviwa akabitirirwa nemhiripiri zvokutadza kutaura anosara pasi. Zvaita sei? Madhiya Bhakiro akasunga pameso. Dambudziko riripo nderekuti tine makambani akasiyana, hukama hwedu hauzi hwekunyorerana pasi. Saka mushandirapamwe waunotaura ndowekuti tikabvumirana kuendesa tender yedu muzita rako ukaiwana tichazosevenza tose. Patichazobhadharwa mari tozogovana. Saka ini ndingagutsikana sei kuti uchazoita zvauri kutaura nhasi izvi? Madhiya Bhakiro akafemera kunze utsi hwefodya yaaiputa. Saka uri kuti handivimbiki here ini? Mupfungwa dzake aingoita mai pfambi baba Vhevhe kuda kuomesa musoro asi akazodudza kuti, Saka unoda mhiko? Kimu Chiwawa akakwiridzira mapendekete ake. Tingangoita zvakangoda kuita saizvozvo. Kutenderana kwedu ndiyo mhiko yacho. Madhiya Bhakiro akatsanangura. Kubudirira kwazvo kuchareva kuti ticharamba tava nekarongero aka. Handizi munhu asingavimbiki ini. Kim Chawawa akaputika nekuseka. Kutaura kwoga unogona. Muromo kapako kekuhwanda nako. Asi wakamboonepi mudhira anovimbika? Wakamboonepi vhevhe rinovimbika? Akambomedza hwahwa huro dzichirira kunge machiti. Ngaisiye matambo. Ngatitaurei zvimwe. Tochiti hedu haticharidzi rekunga takabatana gotsi kusati kwafiwa. Mbavha haibiri imwe mbavha. Akataura nezwi rine setswa. Hongu, Kimu Chawawa akagutsirira musoro. Hongu, asi kana paine mari yakawanda, mbavha dzinourayana kana kuisirana muchetura. Izvo ndizvo zvinoitika. Saka, Kimu Chiwawa ovavarira kuti apindure. Shure kwavo kwakaita bvonga bvonga vanhu vachisundudzirana. Sukunasai iyi yakamubatsira kuti arege kutsanangura nyaya yekupondana uye yekushandisa muchetura kunoitwa namatsotsi. Ndaidaro ndisina kutaura zvemuchetura izvi. Hana yake yakamuudza. Nhoroondo iyi haina kunge yafambira Madhiya Bhakiro nemwazvo. Kimuchiwawa aipangidza kusvedza sehove iri mumvura. Paakanga azvironga izvi zvekusangana naKimu nekutaura nezvemushandirapamwe, haana kunge atarisira mibvunzo yaakanga ava kupiwa. Madhiya Bhakiro aida mari. Wese munhu anoda mari. Vazhinji vanongoita chete pasina kushereketera. Asi vashoma ndivo vanoitsvaka nameso matsvuku. Vakangwara chete ndivo vanoiwana. Munhu ndokutanga aronga pfungwa nokuti kana pasina pfungwa mari ingabva pai? Akafunga achinyemwerera. Mazuva mashoma akapfuura, Madhiya Bhakiro akanga agere muhofisi yake achifunga nezvetenda iyi. Ainetseka nepfungwa dzekuti aizopiwa aizove ani. Mari yakanga isingazivani pana Madhiya Bhakiro aiva nehotera, mugodhi, mabhazi namarori. Murume ndowokumira-mira achifa abuda ura. Munhu anotamba akamira achitsvaka mari yekupamhidzira pane imwe. Madhiya Bhakiro akaziva kuti kana zvikasadaro ndipo vanhu pavanozonzwa kunzi Bhakiro akabhuroka. Vanhu vanenge voshamiswa kuti mari yose iya yakaenda kupi. Bhakiro haana kuda kubhuroka. Akaramba achitsvaka nzira dzekuti kana anga akapfuma apfumisise. Ndipo paakanzwa nezvetenda yekugadzira zvipfeko zvavashandi. Fakitori munhu anovhura kwava kungoti hovhorosi ngani, bhutsu ngani, heremeti ngani, kamafuraji ngani, nyunifomu ngani, zvichingodaro. Iwe nyemba wopura nemusana. Vekuzoronga navo kumusoro ikoko kwazvakarehwa havashaikwi. Kwava kuita dhiri rokuti tatumira zvinhu miriyoni isu tatumira zvinhu gumi. Mari youya vanhu vogovana. Ndiroka dhiri. Angapedza mari yehurumende ndiani? Madhiya Bhakiro akakwenya musoro achizvirova dundundu. Hapana mumwe anofanira kuwana tenda iyi kunze kwangu ini mbune. Ndinotofanira kutanga kuigadzirira kuti ndiwane kunyangwe zvotsvuka seropa. Ndiko kuti ndigodhuvhukirwa nemari. Kuti abudirire aitofanira kuziva vaizokwikwidzana navo. Achiratidza kufungisisa uye achitora nguva, akanyora mazita evanhu vakasimba vaizokwikwidzana navo. Mazita aya akasvika mashanu. Pazita rechishanu akanyora X ndokunyora kuti, Musvuuganda akadaro angaiwana kupi? Akataura achipfarikira nesetswa. Pazita rechina akaisa X ndokunyorazve kuti, Anozvikwanisa sei iye ari chapungu chisingadonhedze munhenga kana mumwe zvawo? Izvi zvinoda vanopota vachikandira masese. Pane rechitatu akanyora X ndokuti, Zimbeva risina mhashe, datya zvaro, hapana basa raakambopedza. Pane wechipiri hapana zvaakambonyora. Hongu, wechipiri uyu akanga akasimba, asi hapana paakanga abvira ambomutya. Akamuona ari munhu asingadi zvemakwikwi aya echauya chauya. Akazonyora kuti, Haandirovese hana uyu uye ane hana nhete. Gwara risingade zvine mbonje. Madhiya Bhakiro akazozorora pazita rokutanga. Akatenderedza zita iri nepenzura. Akafunga nezvemunhu uyu zvakadzama. Sekufunga kwangu makwikwi aya achatsvuka ropa richabuda pakati pedu tiri vaviri. Murume uyu ndinomuziva nemaitiro ake kuti ishuro. Asi ini ndiri pamberi. Ndiri mupande womene chazezesa. Iyeyu murume anozviziva kuti ndinoonerana kure sechapungu. Bhakiro akazvirova diti achiti haabviri. Akayeuka zvaakangaitira Chinake gore rapera. Ndizvo zvandichaita kumunhu uyu, changu kutaura nezvemushandirapamwe. Akananzvira muromo yake. Toita mushandirapamwe wezinyekenyeke kutibura vamwe vese vanoda kukwikwidzana nesu. Pedzezvo ndomurasisa zvangu. Kumunanzvisa mwoto norurimi ndizvo zvandichamuita. Ndiko kakugona kuronga uku. Akazvitungira mapapiro Ndege inosara pasi. Agutsikana nekuronga kwake, akafonera mabharani wake ndokumupa nhamba yaKimu Chiwawa. Ndipo pavakaronga zvekuti vasangane pahotera apa musi uyu wakazodzima magetsi. Mhere mhere yemuhotera yakanga yava kusvota madhiyabhakiro zvakanyanya zvino. Vanhu vakuru vanodini kuzvibata? Kwava kuti ndiri baba munhu achiita ruzha rwakadai kunge vana vapaboarding. Kimu Chiwawa akangogomera chete sezvo akanga asina basa nazvo. Pfungwa dzake dzaitoruka zvikobvu. Madhiya Bhakiro akasimuka kuti aende kundotsvaga mushandi anopereka zvinwiwa nezvidyiwa ndokuzodzoka naye akamubata ruoko. Takura magirazi edu tibve pano. Tinoda kugara kuseri uko kusina yowe yowe iyi. Ndiko zvakare kune makanduro anobvira ayo. Pamusuwo pano hapaiti. Unozvinetserei? Kimuchawawa akabvunza achinyemwerera. Akangoti nechemumwoyo hanyanani. Kuchonya ari murima Madhiyabhakiro akagutsirira. Ruzha runondizvimbira, runondibitira sechepfu. Pameso paKimuchiwawa pakati dima tiba, mumuromo mukatanga kuvava semunhu adya nduru. Aifamba sebvute achitevera nyakuperekera zvinwiwa nekudya. Akanga avagadzirira pekugara. Nyakuperekera akabva azadzisa doro mumagirazi avo. Ona kuti hauchinjanisi magirazi, Chiwawa akamutaurira. Handidi zvekunwira doro mugirazi rambonwiwa neumwe. Kana ini. Madhiya Bhakiro akabvumirana nazvo akasununguka. Asi bata hana. Havaiti zvakadaro. Vanoziva basa ravo vanhu ava. Vakandosvikoti zunye kugara ndokunwa hwahwa hwavo. Kimuchewawa akasimudza girazi rake pamberi nekuzvisisa, pamberi nekupfuma. Kusapfuma husimbe. Madhiya Bhakiro akasimudzawo girazi rake ndokubva vose vati kuse kumwa hwahwa hwavo. Vakahunzwa huchitonhorera huchidzika mumatumbu avo. Madhiya akangoti, Kutapirirwa neupenyu kwakadai kunowanikwa chete nehuzvu sesu, kwete setsuro dziri kurasa miromo mubhawa muno idzi, dzakaredzwa nzeve asi dzisina miswe. Ndatenda nekuteerera kwenyu.